Sis Natasha, what did I tell you? Lisa, what did I tell? Most of the time when I come on this platform, inenge iri nyaya yekutaura nyaya dzenhamo nevafirwa nezvituna. So today we are not talking about zvituna. Saka musatize zvenyu. Musatize. Guys, I don't want to be associated nevanhu vakafa kuti pamunongoona face yangu makutofunga kuti ndiani aishaika tiri panhamo. Hatidaro. There is also time yekuti timbofarawo tichimbokurukurawo anditi. Yeah. So today I Tracy, we are not talking about vanhu vakashaika, hapana chituna. Yeah, it's tough guys. Alright, inini ndangoione nyaya yangu yekuti anzi malive mangani ini handizive. Ndangoione nyaya yangu iri panapa. Get together that I want to promote. Alright. Right. Tanga tina chide. Hello mkoma Moreboys. Hi Isabel. Thank you very much guys for all the support. I really appreciate kuti tinoshanda pamwe chete munhamo nematambudziko. That's the spirit that we expect from us Zimbabweans. Anna Patricia Morise mkoma Moreboys. Yes. This is my real name, Moreboys Munetsi. I know kuti tine mamwe mazita yekuti vakasvikawo panzvimbo vanhu havanzwisise. Vanofungidzwa kuti uri kunyepa. Alright. Saka I'll be promoting this event. Vanhu vari kuseka zita rangu. Guys, that's my real name. Just for interest sake, for vada kuziva kuti ndiri kubva mufamily ine vana 8. Ana amai vedu vangu vakasimba guys. Amai vangu vakazvara vana 8. 5 girls and 3 boys. Saka inini ndiri number 6. The first born anga ari musikana, the second born musikana, number 3 anga ari musikana, number 4 ndibva kwauya mukomana, number 5 ndibva kwauya musikana, number 6 ndibva kwazoya more boys. Saka baba vangu, my dad, he wanted more boys. Ndopakabva zita rachona ipapo. Pandaimbotsvagawo basa uchienda kuma-interview when you introduce yourself, tell us about yourself. When you tell people about your name, vanaitohoma nekuseka zvonza, is this your real name? That's real name. Alright. So guys, ndachitaura na SIS MELLY now regarding event that is going to take place in Johannesburg. Guys, this is very important. Kuti vanokwanisa come and attend. It's not just a part, but it's also a business networking. We have to get to know each other. Kuti munhu yakamira sei, who is real Moreboys, guys. Some of us, we've got some testimonies. I'm a victim of crime in South Africa. I was shot. Even today, ndikurarama ndine bullets inside my body. God, I found mess mumaoko aMwari. So we've got some stories, we've got some testimonies to share with you guys. Kuti takatangose business edu, what other projects are we running, and etc. Kuti kwewo SIS MELLY zvakamira sei, etc. So the main purpose is networking. We need to know each other. What are the opportunities around in South Africa, guys? I will tell you guys kuti there are so many opportunities in South Africa at the moment. The problem yekuti kazhinji kachona hatizivi kuti zvinofamba sei. Kune vamwe vanhu vane brilliant business ideas yekuti tinogona kufunga pamwe chete toti ngatiite zvakati and etc. So this is a very important event, guys. If you also read the story of Strive Masiwa, kuti pfungwa yake kuti economy itange sei, akaiwana sei, zvakabva nekupi. It's very interesting kuti akaenda somewhere overseas, ndobva anzwa information iyoyo, and then he came with the idea, then he started implementing. Anditi. Saka chakakosha kuwana information, guys. That's how we start to know vanhu kuti vakamira sei. So chanongokumbira ndechekuti, guys, it's not about the 300 rand. Don't worry much about mari kuti nchabvisa 300 rand. But this event is going to be a turning point in your life. I've been doing about my funeral repatriations and etc.
but because this has created an opportunity for me, I'm actually thinking more than this. So very soon there are also some projects that we are going to be launching very soon. So I don't want kuti vanhu vazhinji murasikirwe nema opportunities ekuti mukoma Moreboys takange taida kuya takazotadza kuya and etc. Toda kuti mese you have to come in numbers, tokurukura, tonesana. You guys on my side as Moreboys, you only know one business, repatriation, rekutakura mabodies. But I've got other 4 businesses that I'm running that are doing very well, that I also want to expand, and there are some companies that I'm sitting as a shareholder. I am willing to work with you guys. I want us to share information. I've got a lot of things to share with you guys. While in Cape Town, we started a bus project. I think Makarins Wakuti bus Rakatanga and Zimbabweans. It's something that I'm one of the guys who spearheaded that project, and the bus was supposed to have started operating 10 October, but passed challenges. And I know in Port Elizabeth they also started another project Zimbabweans Vakatanga land and etc. Recently pane project yakauya inowangwana in Cape Town crowdfunding, where people they are buying the land and they are building houses in South Africa. My projects are kuitika on the ground ekuti vazhinji hatisi kuziva kuti zviri kufamba sei. I'm somebody who is always willing to share with you guys information. Pandinonzwa kuti pane opportunity. I'm not a Zimbabwean where kuti vanhu vanongoti kune muneti zvinenge zviri kumufambira anoita nezvei, by people they don't know. I'm always willing to share with you guys information, especially people in Cape Town vanotinzwisisa. Saka chandikukumbira ndechekuti yeah guys, this question has been coming to me on the live. I think it's very important for me to answer this question. I don't want to answer it again. This is the final say. Please guys, those who are asking kuti am I married? I would like to make it clear I'm not married. I'm not saying because I'm campaigning, but a lot of been said behind. I'm not married. Those are not going to some people are still asking. Alright, but that's not the purpose of the life. So Chandongo Kumbiron de Chekuti, the Zimbabwean community, Barimu Johannesburg. Please let's come, we sit down, we share information, Topana Noma Zanu, Tushnofamba say and etc. I was doing another live now about few minutes ago. There's a Zimbabwean who was based in Cape Town. He went back to Zimbabwe last week. Those who know him alone, Frank akaona contract ya kusupply chicken in and KFC chicken 3,000 after every 6 weeks or 7 weeks. Aninga ati supply 3,000 chicken KFC or ku Nando's or ku Zimbabwe. And then if you check uti pa 3,000 idzodzo ne price ye $5, how much is he going to get? And akazotarisa mari yanga achienda mu South Africa akatona kuti pane big difference. So there are some opportunities also outside Zimbabwe. So we also will be discussing about those things kuti tinobatsirana sei, toshanda sei. Because at the end of the day guys, we may enjoy our life, we may enjoy South Africa, Cape Town, but we need to be very careful. Munom South Africa tichadiwa, munongozvizivawo. So what I'm trying to say is kunema tisakanganwe ku Zimbabwe kuti we may enjoy here, but ku Zimbabwe tinogona kurarama. So our purpose ndiye kuti ngatigarei pasi, ngatikurukurei, tibatsirane, tipanane ma ideas. The Somalian community guys, ndinovabatsira pama legal cases awo, ndinoprovide ma legal advice ma disputes ema Somalians. Ma Somalians akabatana guys. Mu Somalian achingopinda mu South Africa pane ma loans are available, and vanodanana because they are the Muslims. Saka that brotherhood love mu Somalian achingopinda anokwanisa kuwana loan yaanopiwa from the association otanga business rake osotanga achibhadhara mbichana mbichana. If they are ordering their stuff from China, vanobatanidza mari yese pamwe chete, and this has been helping them guys. Ma Somalians, they've taken
control of retail in South Africa, especially kuma locations. Pese pavari pane location, pane shop yem Somalians, and they are doing very well. Saka isusu chinotitadzisa maZimbabweans kuita sema Somalians ichii. The same as my other nationalities, my Ethiopians, my Nigerians, my Congolese, and etc. So, chatenge tichida ndechekuti takabatana sema Zimbabweans. Mwari anotropafadza, we can bring a change to our community, we can bring a change to our society. So please, vagari vari muJohannesburg, tokumbirawo kuti come and attend this important get together organized by the diaries, going to be broadcasted live. And I think SIS MELLY has worked very hard for this page or for this group to be still active today. That's the kumvenge kwakuri kukungo question, but there's a lot of maturity here, a lot of people have been assisted here. Ndo zvakanaka zvatinge tichida kuti zviitike. So we don't want platform ya SIS MELLY ingoperera kuzvimwe zvinhu izvizvi. We also want to empower the women vari madiaries, vakadzi vese. I always tell people, guys, kuti whenever I'm given the opportunity to present, kuti now maziva ano salary is not enough. If you are somebody who's thinking of living ne salary, hakuna kwaunenda. Takatarisa date izvozvi ndi 6. Vamwe ma-accounts ese ativa empty already. Apa sisina kana. So these days an extra income is needed, guys. You have to start something, otherwise anenge ari mazino. So ndo zvatoda kuti tibatsirane izvozvo kuti patinoungana vanhu vanenge vachikurukura vachitaura kuti mwana nezvechi tobatsirana sei, kweuri kuzvifambisa sei, and etc. Guys, whenever there is an opportunity yekunzi pane meeting, pane chii, ndinobvisa mari inini. Pane pakanzi namukoma Masimba vandifonera recently, zvakati namukoma Masimba pane program ina mutumwa Mawere, handina kunzwisisa, but yakazonzi inozoita kuti uite zvakati uchizopromote business rako pauriwa mari ma500 rand. Ndakangobvisa mari iyo handisati ndaita follow up because ndakaziva kuti ramangwana rinogona kuzondibatsira. So I think SIS MELLY, there's some request vangwana kuti tiri kunana Cape Town, tiri kunana Durban. I think you have to consider this very, very serious. Kuti kune mamwe madiaries ari ku Durban, kune mamwe ari ku Cape Town, kune mamwe ari kunana Port Elizabeth. You have to consider kuti muzo plan in future to go and see them, muchione kuti zvinhu zvakamira sei and etc. So that's all for today. Ndataura kuti hatisi kutaura zvenhamo zvokuti chituna kana kuti zvitombosiyawo. Now today we are talking about the get together, the part that iri kuhostwa nemadiaries, kuti please, when if bring your husband, asanganiwo nevamwe varume, tinenge tiriko isusuwo, we are not yet husbands, but tinenge takagarawo nevamwe varumewo ipapo. Bring your girlfriend, nenge achigarawo nana SIS MELLY vachikurukurawo. Guys, as I mentioned to you earlier, my opportunities are in South Africa akazara, guys. It's just that you don't know. You have to thank God kuti muno South Africa pachine opportunities available for my foreigners. Maona. And inina hangu, to be honest, I wouldn't consider going to any other country at the moment because I believe kuti my resources are in South Africa atikwanise kuapedza. But you need to know kuti weta zvakati neta zvakati. Apana business ronza riti semari in South Africa. Those who are in Cape Town, vanoziva nzvimbo inonzi Bayside Mall, vari muCape Town, inonzi kuBayside kana kuti Tableview. Makasvika paTableview vari kuCape Town, munopaziva pamarobots ai pane kwirwa maisi, pange pakazara maZimbabweans vanotengesa vanotengesa majezi, vanotengesa ma-t-shirts, vanotengesa maglass or anything. Wakomana vaya makatarisa muBayside Mall, vazhinji vachino vanenge vakapaka motikari dzavo mukati memwe. Vanhu vanotengesa pamarobots. If you ask them kuti pazuva vanobata mari, vamwe vachinotokudzwa kuti kana iri midweek havaenda ne less than 2000 rand per day. Munhu anenge ari pamarobots pai yokuti munenge muchiona achirohwa nezuva. They will tell you kuti kana iri time yemasports, Springbok iri kutamba, ma-rugby teams ari kutamba muSouth Africa, they can even make it 10,000 rand per day because vanotengesa majezi aya e-rugby and etc.
vanhu vanenge vari pamarobots vatinenge tichiseka kuti some of them vanogona kubata about 40 or 50,000 rands per month. So zvandiri kuzama ndichitaura ndezvekuti hapana business rinonzi haripe mari, but it's all about your mindset. Isusu vanhu tinombobata zvituna, munozviseka kuti ndevezvituna vanhu vakavha vakaita sei. We are making a living. Wakaenda kune mukadzi akagara pamusika achitengesa madomasi, unogona kutomunzwira tsitsi kuti anotengwa madomasi iwaya ane madomasi 10 kana malocation. Ungoona munhu akanika musika kake pane madomasi 10 kana kuti 5, but wakamubvunza at the end of the day kuti waona mari, you will be surprised. That's how God makes miracles muupenyu hwevanhu. So please, I'm pleading with you guys, huyai tisangane, tikurukure, tione kuti tinobatsirana sei. So haisi party yekungoti tiri kungofara. I was talking to SIS MELLY. I'm one of the munhu akaita privilege yekuti ndakaonana. I'm the only few people vanoziva murume waSIS MELLY. Murume waSIS MELLY ndakatanga kumuona when I was very very young. Ndandichiri mufana stereki, not mufana zvangu, tatichangotanga business. When they came to Cape Town, my sister-in-law SIS MELLY akashaika too on an accident, and I'm the one who repatriated those 2 bodies kuendesa kuZimbabwe. That was then isati tatombofunga pfungwa iye kuti tichatangawo business and etc. So SIS MELLY ndakatobva ndavaudza kuti SIS MELLY, if you want more boys to be there, ndakabhadhara mari yangu, you must make sure that you bring your husband. I'm not sure if he's going to come on live or what, but SIS MELLY guaranteed me kuti mukoma more boys, my husband is going to attend. We want to work together, guys, everyone, toda kunge ari muteam. We don't want a situation yekungoti vanhu musongoti SIS MELLY wasimuka vega, Munetsa asimuka ega, Zuva asimuka ega, Tani asimuka ega. Toda kuti maZimbabweans kusumuka kwaMunetsa, kusumuka kwemadiaries ese, kusumuka kwaSIS MELLY, kusumuka kwemadiaries ese. We cannot do things alone. We need to work together, guys. Tipanane mazano, toudzanawo kuti latest business iri kupa mari nderechi and etc. So ndiyo nyaya yachona. I'd like to thank you very much nemukana wamatipa ukuthi ndimbokupewo live. As I mentioned to you guys, but in us, we are not talking about zvituna zviri kwauko. We are talking about the get together. Ichange iripo. Can you please also share this live? We want many Zimbabweans to attend kuti vakwanise kubatsirikana. May the Lord richly bless you. Before I go, I'm not a preacher, but I love going to church. My favorite verse, please, if you've got your Bible, just read it, check it in your phone. It's Jeremiah 29 verse 11. I'm going to repeat it again. Jeremiah 29 verse 11 is the verse that gives me strength. Sometimes if I go through difficult moment, hard times, kurwadziwa neupenyu, I always go back to the book of Jeremiah. God knows the good plans that he has for me. God has got plans for you. God bless you.